Kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira. Batai Andrew neshamba akupe vangakwanisa kukubatsirai vadikani vedu varara. Maiona here Drewmas media ine dzidziso murondo reupenyu. Mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murondo reupenyu. Maiona here Drewmas media dzidziso murondo reupenyu. Mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murondo reupenyu. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ruzhinji rweZimbabwe kunyanya vanoshandisa mugwagwa weHarare Nyamapanda route masvika mamurewa mufananidzo webhazi iri ndofunga munouziva. Bhazi iro rinogara riripo rane makore anodarika rakauya 2019 ndoparakasiyiwa ipapapa kusvika nhasi uno. Pakave nenhau dzakasiyana siyana dzaitaurika pamusoro pebhazi irori. Uye takaudzwa neveruzhinji yekutanga ndeyekuti muridzi webhazi Akaromba, saka naizvozvo rakasvika ipapapa ranga raakutaura. Zvinzi panga pane munhu anga raibuda izwi richitaura, ndo nhau yekutanga. Yechipiri vamwe vakataura kuti aiwa bhazi rakabiwa, rabiwa ndokubva rauya ndokusiyiwa ipapapa. Dzakawanda nhau dzaitaurika. Saka nhasi uno tada kuti timbotitaurei nevagari venzvimbo ino vatitaurirewo kuti vanoziva zvipi nezvebhazi irori. Zvichida Mwari apavisa hana yemuridzi webhazi anova tinaye pano ari kuti haasati akuda zvokuti ataure nezvazvo. Zvichida tikagona kumunyengetedza mungangonzwa kuti taurira nhoroondo yaro. Asi in short bhazi iri rakanga ra-off route, driver anga off route. Ndo zvatingangoda kukuudzai pari zvino ndokubva razosvikira kufa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Atsanangura kuti chii chakaitika kubhazi? No, bhazi iri chakaitika ndechekuti munoziva zvinoitika kuSouth Africa kunongoita zvokuhaiswawo mabhazi. So that pane umwe mukomana anonzi Julius akauyawo achihayawo bhazi kune muridzi webhazi. Aya bhazi kumuridzi webhazi ndokuchita achienda kuMalawi. So that anenge kunyika achita kuenda kuHarare, Zimbabwe.
so pakubva kuSouth Africa achida kuenda kuHarare kuZimbabwe ndokubva auya iye achiziva kuti ane permit, post permit akanga haya somewhere, ndokubva auya nebhazi achienda naro kuMalawi. So rasvika kuna Nabhora uko ndobva raita breakdown, bhazi iri automatic, so raita breakdown, rakangoshaya drive, ashaya drive since yanga achida aine variro yekuti vanhu vanga vakatakura agone kusvika nawo kubhodha kunyamapanda, akazokumbirawo kuti agone kubhadhara wetruck kuti amudhonze. So pakudhonza akanga akudhonzwa asina kubvisa prop shaft achidhonzewa. Saka pakudhonzwa kwakanga achiitwa bhazi rakazoita sekunge radambura toba ndobva ranorovera kumashure kwetruck ndobva rapwanyika screen. Truck akabva angotyawo kuti ramba achiprosita nerwendo, akabva ati aina achakwanisa kudhonza ndobva azosiya bhazi iri panapa padhuze nepaMurewa apa pamaGarden. So arisiya ipapa ndokuchizoenda vanhu achikwidza vanhu vake vava vachienda svika apedza kukwidza vanhu vake, but akagara ari pano haana kuripota that breakdown kwenguva. Akagara ari pano kuzosvika azozivisa Muridzi kuti bhazi rafa, but of which yanga achiziva kuti anga ari muruti akapanda kuti aende kuMalawi. So akabva atadza kuwirirana nomuridzi webhazi ndobva azobuda achidzokera kumusha kwake kuMalawi. Iye anga ari wokuMalawi? Iye akanga ari wokuMalawi. Muridzi webhazi ndiwe kuSouth Africa. Saka apa anga ari wabhanzi kapa? Changa chaitika apa ndechekuti nyaya yekuti agone kuwana profit yakawanda panyaya yeutransporta hwake, sokuti ndiye akanga ari transporter ari driver zvakare. Munongoziva kuti kuSouth Africa mabhazi anoita kuhaiswa, ungobhadhara mari yako yekuhaya bhazi, and then vanhu uchatakura nekuenda kwaunenge uchienda unozowana profit kubva ipapo. Okay. Saka iye anga abhadhariswa, abhadhara mari yekusvika kuHarare? Anga abhadhara mari yekuti agone kusvika kuHarare. Apa ndobva azita zviitire kuti achinanga Malawi? Beta loss. Aiwa, tinotenda zvikuru. Takangoona bhazi iri richinetsa kufamba kwaro, richidhonzwa, richigadzirwa, richidhonzwa, richigadzirwa. Saka takazoona ramirira ipapa nguva yakareba, tikatoti asi harichafamba. Saka isu sevagari vemuno tatangoti moti yatinenge takwira kuti anyatsoziva pandiri kuburukira. Ndaingo ndiri kuburukira apo pane bhazi apo, tatototi chibhazi nekuti tisingafungidzire kuti richafamba zvekare. Saka rikabva zvinove zvakanaka chaizvo. Asi zvakuuraya bus stop yenyu? Tinotsvaga dzimwe nzira dzekuti koitwa sei. Alright. Chero rabva rapa. Nzvimbo ino inonzi chii? Nzvimbo ino inonzi Chitowa. Pane mafarms ari muSerumo ndechitowa 2. Asi muno matiri rwaRuzeva inonzi Dzotise village. Asi muchinzwa nyaya dzaro hainzi chii chakaita kuti bhazi ririve pa? Ini ndangofunga kuti kufa kwaro wakashaya nzira dzekuti origadzirisa sei kuti ribve nekuoma kwakaita zvinhu. Alright. Kuti wonge wakaomerwa wasina mari nezvikwanisiro zvekuti ribve. Alright, maita basa. Tiudzewo kuti kumira kwakaita bhazi iri panapa. Semanzwiro amakaita chii chakaitika kuti rizoramba riri pano kwenguva refu, uyezve semaziro enyu ranga raane nguva yakadii? Inini sekuziva kwangu 2 years dzinogona kukwana. Chingouya tisingoona rakangomira ipapo. Chingondwa kuti rakafa, kuti tizive kuti rakafa chii hapana zvataiziva kuti rakafa chii. Asi semaona hapana zvamaionawo kuti raakutorwa here, zvakutorwa nevanhu? Semunhu unenge uchingopfuura takangoona kumberi kwakakudubuka kuti zvokuti akakudura kumberi uku ndiani kana kuti varidzi vakauya vachimbotarisa zvinhu zvavo here hatizivi. Asi taingoona kuti bhazi riripo rakangomirawo saizvo. Asi chaichikaza kuti koinda so long ratora nguva
almost 2 years rakangomira panzvimbo kuvaridzi vacho vari kutadza kuuya kuzoritora here kana kuzorigadzirisa. No, zvakanaka here. Ndofunga nhau yataurika mainzwa zviya zvokuti munhu anga akaromba kwete hachisi chokwadi. Bhazi rakahayiwa kubva kuSouth Africa kuenda muHarare. Dhiraivha ndiye anga azoita munyati manje wokuti achipfuura kuenda kuBlantyre. Tangoda kuti ruzhinji rwaingonzwa nhau yebhazi irori sezvo ragara 5 years. Tati aiwa idzi nhau regedzai kuudzei kuti chii chakaitika kubhazi irori, uyezve taona kavaridzi varo vakutanga kurigadzira kuti richibva pano riende kwarinofanirwa kunge riri, rititakure. Ndofunga muri kuona pari zvino ndiri kukuradzai mifananidzo yemukati mebhazi. Ibhazi rakatobatana, bhazi rakanaka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei muri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana